kubva takabva kuno kudare hapana kugarisana zvakanaka kwakaitika kumba takaenda kumba ndobva tasvika ndobva vandisiya kumba ndobva vandisi ndakuenda kutsanangurira mbiyako kuti tafamba sei mangwana togara pasi togarisana zvakanaka ndobva ipapa ndakuvaona ndobva ndagara dzinenge 3 days ndobva ndazoenda ikoko ndobva ndasvika vange vatorara ndobva ndanoka ndakatamuka imese nadzimai vendiri kudai ndauyawo nenyaya yevana yandinoti nditsanangura ndisati ndapedza kutsanangura ndofunga vakandituka nharava zvokuti zvakaoma uri hureiwo unondiudza chii chaunondiudza iwewe hure romunhu zvakoiwo ibva panapo hauna nyaya yevana yaunofanira kundiudza mambo akanditi iwo hauna kana nyaya yevana yaunombofanira kundiudza ndopavakanzi neadzimai vavo kwaiwewe imimi chirudzii chekuti imimi munotanga kudaro musati manzwa kuti vati kudii vakutuka here kotererai munzwe zvavada kutaura iwo hure hwamuri kuvatuka muri kuvatuka kudaro kuti zvaita sei vakahwira kupi munhu wamukabereka naye vana 6 mukadzi iye ndobva andibvunza kuti mai guru kudare makanzi kudii nguva iyoyo ndakati handikwanisi kuti ndikupindurei ndobva ndatobva ndatobatikanawo ndakuchema ndaiva timaita basa ndobva ndasuduruka mbva ndaenda kumba kwangu ndaenda kumba kwangu vakazogara svondo vari muvhiregi ndobva vasumuka ndobva vaenda kumusha kwemukadzi wavo kukadoma ndobva vadzoka musi wechina manheru vadzoka musi wechina manheru inini friday ndakabva ndati arega ndiende zvangu kurukova kunoonga ndaenda kurukova kuye kuye kunoonga ndakutodzoka zuva ranga ratomura ndopa ndakasangana nemumwe murume panext door pangu wandinoita asekuru ndobva anditi hamuzukuri murume wako wamuona here anga achikutsvaga ndakati handina mbovaona kwokutozoita zvekundidaro zvaita sei kumba havana mbodzingwa vanosvika kumba kana vachindida zvikanzi ava ndituma vakambotuma futi adzimai vangu saka iwewe inzwawo zvandiri kutaura utange wanzwa kuti vada kuti kudii ndopa ndakati allright vashedze ndobva vashedzwa ndobva tasangana murodhi inini ndichibva kumashops vane munhu uyowo tasangana murodhi muye muye vakatanga kundibvunza nyaya yekuti kweiwe wese usina kuuya pamujoma pamusangano wauya ukatoperera panext up pamujoma mune nyaya dzenyu dzandiri pamujoma ndobva ndati handa handisiri kuuya pamusangano zvakanzi saka imimi mune nharo here imimi yekubopa mombe mimi yekuramba muchibopa mombe dzangu ndakati akuudza izvo ndiani kubopa mombe mwana kwaakaita achinotakura mvura yekuti asuke madhaga aka akanga achera ndomhosva komakanzwa here kuti anga aita marikicho ndopa vakanditi kutseke duzvi uri duzvi romuteereti chairo rinonhuhwa ndobva ndavati maita basa ndobva ndabvunza ofiasi uye kuti ndozvama ndichiedzera here kuti ndisangane nechiitiko chakadai ndobva ndafamba ndobva ndaenda kumba ndichisvika kumba handira kugara nguva hombeba ndiri kutotsanangurira amai vangu ndochiitiko chandasangana nacho ndakabva ndaona mwana wangu achipinda muyadha ari kuridza redhiyo ava vari mumashura saka ndauziva kuti ndivava ndakangotiwo mwana ndofunga mhino mafanzi yake yaanawo saka mwana uye auyo ari kuenda kusaidhi kubhedhuru paari kunokwira pavhuranda ava ndopa vakabva vamutsvinga ndobva vatanga kurova mwana iwo waibopa mombe dzangu waidzibopere chii ndopa ndakabuda panze vari kurova mwana uye mwana uye ndobva avapikinyura ndobva avatiza avatiza mwana uye uyu ndobva aenda kunoudza pamunini munin'ina wavo wavanosiyira ndobva anoudza munin'ina wavo wavakasiyira saka munin'ina wavakasiyira uya nemumwe munhu waakazotora nemukadzi wake ndobva vaenda ikoko vakuti vanotaura nyaya iye kuti vavaonesa vari mukuoneswa vakabva varova futi mwana vari mukuoneswa imomo zvadaro ndobva mwana uya abva atobva ndobva vasara vane munin'ina wavo ndobva tagara ndobva tanyarara kusvika nhasi ndochimiro chiri kumba kwangu avandateta vangu hai hanzvadziwo pamutupo yavoaaaaaaa pamusoroamusorochangamiri uyu mukadzi uyu zvaataura paka ndofunga kuti chokwadi chete chaataura ndechekuti ndakarova mwana zvokumutuka ndira kumumwana ndakamurovera nyaya yekuti iwewe unobopa mombe uchida kutakura mvura kuchini maini kubva kumba kwatogara isusu nokuchini maini kumakomo 30 kilometers munhu anoenda tamarikicho nemombe ndopa ndakabvunza ava kuti ko sei uchiregerera mwana achiita mabasa akadaro nemombe achiabvisa munhu handira kuvatuka zvinotidaira sekuru wangu varipo vandakatuma kuti vamudaidze
abantu akwatuka ipapo ngavandi ndavandi sunungura andavira ndavatuka kana pandakati wadaizoda kuvaona ndinozva ndaida kuti wabvunza nokuvaudza zvakanaka but iwo vakunda kuti ndakavashauda inini pamba chaipo chaipo andavira ndavashauda pamba ndakaruwa mwana mwanangu una mombedzi kubva kuzvimanyaka kenda kuchinima ino kwa moyo uchinoita marikicho nemombe hazvisirizvo kana vanhu vadoda kucherwa mvura kune matractor anochera mvura ndavabhadhara kama matractor achera mvura kuzvino kana vakuvabvisa mombe kuti zviite sei zvese izvo zvava vaingoti ineni ndiudza mwana ava ndovakatanga kutoshaudha kuti siyani mwana wangu ndabvana taiwa mwana asi kwako ndewangu kwandiri kuti ndabvana mubata bhandi mwana abva ndatanga kumurwa neshamu kwete zvokuti avaehe ndidzodzo ndota ndakamurwera idzodzo aiwa ndikutaura basa raakaitisa mombe ndorakaipa anzi ava vakati hanzi ndiye wega ita medzi dzake ndozvavakataura hanzi imedzi dzake anewabe yake ava vaitoti hanzi zvakumutuma ndakamuti kuyosei watura mombe kubva panapa kuenda nadzo kuchina maini kwamhanza saka ndonyaya yakangoitika izvo kuti ndakavatuka kuti uri mbo yamunhu vanatichi aiwa ndavabvira ndaita izvozvo ndiregerere zvangu ipapo kungoti panotaurwa nyaya zvako munhu anenge adangotsitsira pawakapedzera kubva kuru ndakakuchinda makanditinda kuti uende kumba uchina wopinda kumba madzimai kugara zvakanaka nomukadzi uyu hazvina chakaipa asi inini panonyaya musina unzwisisa last court munomu handazopiwa hangu nguva yekuti nditsanangura nyaya yamusina unzwisisa last court ndeyekuti inini ndakataura nyaya yekuti inini kumba kwangu changamira handisisina chiremera pamba pangu nokuda kwemukadzi uyu nehamai vake asi ambuya vangu vakasumuka pamba pangu ino mukadzi wamutodanana vadzokere kumusha kwavo makore yawanda uyo haachakwanisa kundirespekta ndonyaya ndaida kuzokutaura but muchindidzivisa ambuya ndovani ambuya ndevangu ini ndovangu here aiwa ndevangu ini ndangu yevana vayo vangu ini unoona vanga ni mukadzi varo unoziva kuti vari ndinozivi asi unoziva kuti kuchiruva kunangu ndinozivi unoziva kuti mhepo dziripo pai chova unodiisa mhepo mbama iwangu wakura zvakanaka vangu wakura vana vako wakura zvakanaka unodiya rii ba iya pamusoro nomubvunzo tsanangura inini handisoda kuisa mhepo mumusha nekuti inini zvandakaitwa naambuya vangu handisani ndambozviona kana zvichiitwa mumwe kuvashana nayo ndiri pakati pekupopotana nemudzimai wangu tichikaingana nyaya yekurima chindipo mombe ndiende kunorimisa achindinyima ndofunga uyo akatanga kunditukirira ndichibva ndamubata ndada kumurwa ambuya vangu akandirova nehuni pabendekete inini vanhu vangu vese varipo ndikati amai idzi nyaya dzasi dzenidzi vakati undondiurayira pano saka kubva ipapo ndoba ndikati ndaikukumbira zvaukarise zvakaaaaise kamuaiaaaaaakuti pasingadi vanuva pasingadi kudare kwaa pasingadi kana kuti iwokure zvinguva usikura chikodzero nokuti kana munhu akaita chakaipa hatsidzi uni chakaipa nisika nezvakanaka zvinzwisisa iwokuonaa uchigeza iwopenzirika svikatoa hembe dzako penzirika tizane hembe dzako anzibedzeriya ini ndikumanya unodamuzgura uinaro tamuzgura uinaro ndiokadzi vaviri pauno vakadzi vaviri muti unonira paukareri pano wazvinzwisisanovakubvunza chinhuchimwe chete ukapedzera kini kuitabonde nai mwana manjiaiso aiwa takakuti ubva kuna pendai murara zvakanaka uri kuita bonde nai here kubva ipapai ufunga makandirambidza kutaura ipapaina ndozvandaida kutaura kuti inini handiso fandisi kusvika kumba kwam ndozandotiezvinezvi kuita bonde nai here unoziva here kusaita bonde kunokonzera hasha unoziva here kusaita bonde kunokonzera mutaurumba chokwa unoziva here kuti uravatese mukadzi nomurume mushonga wohwe mukuru ichokwa uri kuzviita sekuda kuti aitese unovikiwa sadza here unovikiwa sadza here unoziva kuti kana mukapopotana zvigumburo ndova nosvika pakupanguva kuti mungaita bonde zvigumburo zvinogona kusvaa zvakanaka ndatiuno zvinzwisisa zvokuzvinzwisisa ini ndoda kuti ubvise hasha ndazvigura uinaro ndokusevisa hasha usasevisa hasha pamhuri yako wazvinzwisisa bvisa hasha tovambotaura nekuti ubvise hasha uye akandifonera rozi nezuro kumafo ini munhu kana akafona kana nguvai ndodaira fo akandifonera kumafo achita kuti mwana aro wadiyadidi musi waida kufungisa mapurisa uchikuyeo ukaudza zvandikataura naye akati kuti dhoketi rakuvhurwa akati ndikukumbira dhoketi risavhurwa uzvinzwisa chireva kuti anodaiwei asi iwomira pakati
Inde mira panzvimbo yako usacheupa sababa. Mombe ndakati hadzitengeswi. Mombe ndakati ngadzisenzere munhu. Ndizvo zvandakataura ichokwadi. Ndizvo zvandakataura. Uri kudirei kuramba uchitsvaka zvimwe zvinomamhepo. Ambuya vako kavabvisa pamba zvisina plan. Unoita matambudziko kupamba zvekuti varoyi. Chikonzero wakazvigamuchira kwako kutanga. Zvinzwa dokutora. Kana iwo uchinyatsoona kuti ambuya wako ndotsvaka mumwe munhu anokudzidzisira ambuya vako chinhu. Zvinzwa musadzinga ambuya. Wakavagamuchira kwako kutanga. Zvatikuti takaona zvimwe zvinhu zvinopa matambudziko pakurapa. Wazvinzwisa. Regerera vanhu. Wazvinzwa. Mutaure mukadzi wako pasina mumwe muri ipapa tichinzwa muudza kuti kubva nasi madzimai ka ndatafamba tiri pamwe chete panenge paita dambudziko ngatibatane usaende kutaura kusaidi ngatifambe tiri pamwe chete muudza orait unotuka zvinhu zvako example munotuka naiwo zvawakapfekera bhuku nezvakapfekera bhuku munomira papi tinozongoona vanhu vanodzi mimba ka pata dzoti mudzimba umama muchitwe chii kana munhu akavhushedza pamusoro kuti pamusoro vari muyakwana nguva kuti akaenda kuenzera nomunhu tozongoona mumba maano vanhu kurai wazvinzwa zvatikuta kura Wombera kana uchiombera uchinzwa chikuti ngoti unongonadzwa kumbere pamberi pamambo batigadzira musha wako. Ana vana vanga ndikadzo. Ane profit ndiani kuma? Yes, 6. 6 ane profit ndiani kumusha. Ndiani. Ndiani anosara kudzwa ndiani? Ndiani. Zvimwe zvinopeta uzo. Vakuru vanoti kosa utete kwete ugopa. Wazvinzwisisa? Uri kuzva zvitora murume wako. Ndiri kuzvinzwa. Atidambudziko murume uyu anonhu. Inzwa ipapa ndabva kudare vakasvika kunyebera mukadzi wavo mashoko asina kana kutotaurika kunoku kuti asade kundiona ari kuzondiona mai guru kudare makanzi kudii ndakati handikwanise kuti no gatite so chimene gaitaura zvinopera azvinetsi iwe wazvinzwa zvataura ndozvinzwa right tauta kuti tigadzirise pamba pacho pandaona musi wa ndati musi wani chimene tibane basi ndinopa wazvinzwa iwe nomukadzi wako na mai guru mese moya mazvinzwa ndizvo zvinenge kuya Vari pa zvamirira mashoko. Vari pa uya mai ni. Vari pa. Vashu. Che dzaya mai ni. Che ma praise. Ha? Mapwe. Hai, andina. Iwe, ukanzwa yakanditaura. Ukanzwa zvinhu zvandataura iwe. Ukazvichengetedza kuti munhu akanaka hatina kana kwatine saiti but chatikutanze kuti iwewe ndoda kuti iri pamba pako pave pamusha pandapinda munogara mazabva ndataura ndati handii ndafamba achira mukadzi wake ndati handii ndafamba achira murume wani wake ndo munokodzera chibhichi imomo chedzai mapurezi wawe taramirira sadza ari kudya here mumba kumba kumba kuna kana imbe yawo kana wano ndati sadza ari kujaira ane mungu wero kumba kumba kato shiko vachi ayo akapinda ama prince uyai chezeke kwa pano ndo pamba izvi mano kandi Tani 3. Ngedzi chawana. Zvimboirova. Maita seni nye moto begiwe. Kome na ya kisa, pati mbogwa rakambo kwa mandrekti baiga shika kuna mkomo wa chanza, nanzi Kati kambeto nye mbogwa mzuguru Yee, hoto begi ntugida na askete mabaka Kana maneza mbogwa hoto utofone na tifenda enda utona, tuta mbogwa begi tute, notu tuma Kana kuno wana mbogwa ipaza, hacha mtie mbogwa tendela Bada shimbo tole kama Yee, tuta mbogwa begi hatu Ama prezi, ganda mirza ama prezi bati Achembere mukadzi wangu ndisikira ngasere kuti ndasoro ndava ni mukadzi wacho. Ndiyo kuti mbani ai. Bere ngati nyara rega tichere. Bere kana kana pachita kuti ngene sei panze. Ma prezi magari? Magari ni mabasi. Chofere pa kusikwa.
taura zvamunotaura. Musoro. Ndati murume uyu ane makurwa, haagoni kutaura chokwadi kana vaenda kuvabiyana. Zvakafanana nenyaya yakatongwa munomudare last 10 vakatoenda kuvabvunza zvinyi. Ava vakatobvunza murume aripo but ndokundituka kwavaiti. Handakukwanisa kupindura vabiyana. Ndakazovapindura vamwe musi. Ndobva vandita amai guru, makanzi kudii. Ndobva ndavati kwavari mwenya vana kukuudza here. Zvikanzi vanomerwa ndodambudziko ravanaro. Ndobva vatanga kutsanangura zvavakanga vaudzwa. Ndopa ndakavati handikwanisi kukupindura kuti chokwadi kana kuti kunyeba. Mirirai maaudio kana asiita sei azobuda muyaona. Ndodambudziko remunhu. Ama please. Murume wako. Murume wenyu mese. Akauya pano padare tikamutoma. Kwazvidzwa. Kutanga akanga avhurwa toketi. Mukadzi akati kwati ndinda nda toketi garibhu. Taenda kusvika. Mukadzi akati no murume wangu akabeta. Atikwanisa kuti avhurwa toketi nokumira kwake. Mwenye dzarisema. Ndobva tavaisa isi nemugara zvakaita sei. Taenda kugara zvakanaka nezura amai guru wako ndobva vafona. Wakati mwana aro wamari waitwa anoita musha. Ndikati no ndazvinzwa ndaupindira ndipindire pafona. Ndikamboti ndazvinzwa vanhu vaira mapepa. Ndati ndazvinzwa. Tagara nhasi tiri kuvaenzanisa. Sikuza murume ari pakataka kuti wakapedzisa rei ndikaenda kuno mukadzi mukuru kunorara naye vanzi ndinodiwa chamanzi ndikati unoziva kuti anodobonda anodoiwo anoda zvizvi pakati pao ndikati makuva wevu zvikanzi chokwadi zvikanzi noi ndogara mukadzi uyo anondifumura ndikati inowaita zvakanaka shedza mumwe mukadzi wafumba nguva svondeno yamuye musi wani pa21 pazvinzi 28 saka zvinenge zvinei hanu nokuti zvatibata se bhonzi mumwe ndoda kuzigoni pavavira wazvinzi murume wamwari ndikuudza murume ari pakata titaure nei handichataura namapurezi havana musha kwanza zvakanga chitaura munhu vakadzi vana vana ndovai ane profiti ndiyani ambuya unotaura navo zvakanaka unotsvaga munhu muchikuru anotaura navo kuti ambuya vanotukaasazvipemamhepo kazvinzwanzi uzi wakaita profiti wakazvarirwa vanhu usapinda mbudziko ende usatsvage mweya wakaikwa pasi dziza kupedza nyaya dzako famba pa kusaudze manekito kwazvo manyaka vanofamba vachikuipa chimbo vakamwawa papa uri kune kuzvifuma unomwawa apo nevapo but kana uchimwa ukaona uchimwa akati kwamuri matumbu atoti unowanzi put more water kuita kuti musaite overdrugs zvinzi vakadzi hauna bonde pau havana kumboinga sadza wakapedza nikuona bonde iwo 6 months akubiri kuisadza hapana patikambokunga politika taiva uchijaiva kana wazvinzwa mapurisa hanzi hano 6 months hapana munhu ine hanzi kuti mupe kana kuti muregere iwe uchazvifunga kuti zvinofamba sei unza zvandataura dzimwe nguva unotorwa uri mwezi wamatano ukuya pane indai taura achiramba Asakapedza kureti. Wanzwa zvati kutaura pano. Zvakaipa. Zvakanaka. Toda rudo. Toda kuti mazuva panyika awedzere. Toda kuti mugare zvakanaka. Toda kuti vana vakaberekwa nomurume wako vana vani vako. Unofanira kuvagamuchira kuyamba kwani. Wazvidzisa. Samai. In the way amai haufuri wakachinja. Nokuti akakuda ndiye mumwe chete. Wazvidzwa. Ende usarege kubikira vana vako yakumba kwako. Vaiti woka mumwana vatambe zvakanaka. Wazvidzwa. Wanzwa zvandataura naye mukomana. Njoba. Iwo kana kuti tikoo murume ziva kwauri kutangira nokuperera wazvidzwa amai vako havagoni kutaurwa nokuyo ende uyo hafunotuka amai vako ende ambuya kana vanhu vakura vanodzoka kuita vana vadiki tinowira munofanira kunzwisisa patiri panapa tese ukagara tarisa mabi yako kuti paakaberekwa fesi yake ndopaichiri here tarisa mabi yako ukagara naye tarisa mabi yako ukagara naye kuti fesi yake ndopaichiri here unyatsonzwisa unofanira kutarisa kuti mazuva aita sei afamba vakomana saka pakufamba kwenguva ndokukura kwechi kwebrain saka vanhu vanodzoka kuita vana vadiki mazvinzwisisa wanzwa mukomana ndikutaura newe mumwe munhu anoti akaenda kunoonga so nozvaanenge achitira mhuri yake zvakanaka kungoitira zvakanaka unoona pasi pachipenya watorama zvakanaka gorunzara wazvinzwa mazuva ano pandikakuramidza kutengesa mbono zvachichi chatikarunamidza chibwenyana tikatarisa kuti izvi zvimombe dzikuita nemaponzo kwete chengetai murarame muri nezvakanaka mwari akuitirei zvakanaka wazvinzwisa wanzwa ivo ndikukumbira ndichiti asi ivo manje pavari kuti amai vangu ndo vakavari vanoshamba dambudziko iri harina kutanga nhasi
amai wangu tani makore tichirala matina opamba mushomo ndo kumuruma wangu ati tigare na amai avana mbobira vakavatuka baba Friday baba vakatora mukadzi wavo ndopakatanga dambudziko ripi iro ndofunga aive December kuti pakupei na dzimai vavo ndabvunza inini kuti ko chikafu amai ndopavaka avabvandirova ndopavatsurwa vakanzi mwanangu usarove mukadzi wako ona mabiya ko muzvere tauriranai mudi munzwanane ndopavakabvawa vadzura zvitutsi zvitatu munotiti mwanangu ndiri mwana wenyini vakazvara mwana mukomana ini zvakaitika zvakadarika ndinozvigamuchira kuti baba wavana vangu bati chiteerera tinoita pachiri kutinoita inonzi way forward tumubvisana patara taakugadzira zvinhu zvakatadzika kuti zvinake vazvinzi haasi kuzofa akachinyati baba wavana haasi kuzofa akachinya kuti vaenda hambu yavake nyangwe akavatadzira nguva inokwanano padara vazvinzi asi tiri kuti kumba kwaugaro zvinonyara kana ukaona akukanganisira enda kuna amaini ndauya baba vati zvakati zvakati ngaakutuke futi pano zvinhu zviviri zvandakutuisa iwoivowo pasi petsoka dzemurume wako ukavereka bhaibhiri iri kuna vakorinde 7 inoti kana maakuvata tangai manyengedza kuti satani asapinde pakati penyu manzwa nokuti mweya iriko mhepo dziriko pamusoro penyika wazvinzwa mumwe pano musatenderi satani kuti asapinde pakati penyu wazvinzwa ndambotaura nyaya yekuti kuraramese nomukadzi kunoita kuti hasha dzidzikire unoziva kuti kana kuraramisa kana kuti kwakwanzi chihure inyaya yekuti anenge asina nguva yekuti ari kutadza kukupa kerebu yacho anenge afunga kuti pamwe amenopano paukurarama uri but vana ndiye ari kukututira ende munhu akadai paunongosangana neusina mapirisi unoita mumimba wozi anenge achirova kuti nenguva asina kuwana saka unofanira kuzvinzwisisa kwanzo buditsira udhora mumwe mako dadhora totaura tichiti zvese zvataakutaura panapa ndozvokuba kwenyu ndozvokuregererana mazvinzwa wanzwa zvatotaura here mupe dhora iri tora muudze mazita rako mutupo wako mutaurire kuti madzimai angatigarei zvakanaka zvese zvinoitika zvinodai mutaurire iwe gara pasi mutaurire masivanda angatigarei zvakanaka atigara pasi iwe aiwa ana kuti agare pasi mukadzi angaagara pasi hakuna zvakadaro ukakudaro kwauya anoita nhinge anoita runge ukambona nungu usina kiirova unongona munzira rikwikwiri nousiku saka no donongetoke hatii izvozvo mutupo wako kuti masivanda akuti wakona zvakanaka makota hapana chakaita iwe wazvinzwa zvakatau zvinhu zvakaitona torai mana uende kumba wazvinzwa ndoda kuti ndi ndoda kukupai dhiti rokudarika kuzvokwanyana ndichienda mupake ndakudarika nokumba kwenyu orit musi wa 27 ndoda musi wa 28 ndoda kumudzokemesa manzwa here amaini naamai guru nababa ababa handisi kuvada ndikuda imi vaviri munduudze kuti mazano mugara sei vazvinzwa pamunodhima wazvinzwa here ndoda kuti uvave mari vebhazi vadzoke vari tuvadudze kuti vanogara sei mazano